Yeah, the voice, Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Makadi muri yeZimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano pandinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika makona mana ese enyika. Kuenderera mberi kwatiri kuita nenyaya yemukomana akakidnapwa nenext door yavo achibva aendeswa kwaakaendeswa, asi iye akaendwa naye achifunga kuti ari kuenda kubasa nekuti vakamuti kwaita basa rinorwa $500 pamwedzi. Ndokubva abvuma, ndokubva aenda akazonwiswa zvaakanwiswa, ndokubva aita 2 weeks akafenda, ndokuzomuka after 2 weeks. I think mishonga yakazoramba kushanda kusvika vazoona kuti uyu munhu ngatisiyanei naye, ndokubva vanomudhamba. Pavakanomudhamba anoti iye akazopepuka ari parengi, ndokubva azoendawo kwaakaenda kusvika azodzokera kumba. Saka nawo kuti akumbosiyirawo nguva kuna baba vake vachitsanangura maitikiro azvakaita kubva mwana achibuda pamba kusvika achizodzoka. Ngatipindei muvhidhiyo. Pakaenda mwana ndakanga ndiri kunonzi kuchiguma kunoita zvekuongwa. Ndichitsvagawo mari yekuti vana vachivhurawo ndokwanisa kubhadhara maschool fees evamwe vana. Mudzimai wangu ndiye akanga ari pamba. Ndiye akanga asara nemwana vachiedza kudzivirira chikafu chatakanga takarima kumunda. Sezvo kwedu kune makudo. Ati aigara ari mumunda. Saka vaita kunge kuti mwana akamukira semwana mukomana. Amai vaisara vozotevera, vombosara vachivhura mbudzi nekuchera mvura nekusuka mandiro. Saka ava sekuru ava vaiona zvaiitika pamba, mamovements aifamba mwana, ndokutanga kutreka mwana. Ndopavakatanga kutevera mwana vachiedza kunyengetedza sekuru vakawaita kuti sekuru vaiuya vachizodii. Saka mafambiro iwaya vakaramba vachiaita kusvika vazomutrepa padhuze. Auya kusvika mukadzi wacho auya zvakare, vanyatsobatana kuti vasvika vazomupa mari yekuti aende kubasa. Alright. Saka mavambo enyaya iyi isusu kuti tizive kuti mwana afamba sei. Ndabva kuchiguma, mudzimai akateera matsoka kubva pamba kunosvika pamba pamai ava, achidziona vachinyatsoona kuti tsoka ndeye mwana wangu iyi, bhutsu ndeye mwana wangu iyi, kusvika pamba paamai vavo. Vasvika pamba paamai vavo, apa amai vakuzviita izvi mwana asiri kuonekwa. Mwana anga asiri kuonekwa. Ndopa vakatanga kuda kutsvaga kuti tomutsvaga sei. Ndo musi waatsakatika, musi wa18 iwowo. Ndopa vakatanga kuronda. Vatanga kuronda vachizviona kudaro, vakateera makuseni mangwanani nokuti mwana aimukira, ivo zoteera zuva ratikwirei. Ndokuchitsvagawo vaona tsoka ikwairi kuenda nako paamai ava, tagara hatidyidzane naamai vava nemhuri iyi, titsikidzane padzimba dzavo. Saka mwana azoenda ikoko sei? Saka sei mwana aenda uku? Takava nekwiri ende takava nekutya kuti tikawaniwa tichitenderera futi apa, tisina wataudzawo, togona kunge tichipinda futi mumhosva. Saka mudzimai wangu zveshuwa akadzokera kumba, vanoti no, mimi vadiki vanga vachida kuenda kuchikoro. Chiregai kuenda kuchikoro, titsvage mumwe wenyu hapo pano senguva yatinomutsa kuti aende kumakudo. Hatizivi kuti afamba akadii. Ndokuchidzoka vana vaenda vamhanya kumunda, amai ndokuchidzokorora zvakare kunze kwachinyatsochena. Vakuchitarisa tsoka dziya, ndobva vaona zveshuwa kuti ndiyo zveshuwa zvandaona. Tadzoka pamba paamai vaya. Zveshuwa kwanenge kwangwerera, vanhu vanenge vakuona kuti munhu wemunhu. Zveshuwa mudzimai wanga akazvipira. Ndobva ataurira vamwe amai vepanext door vanova imemba yasabhuku, committee member. Muchiona ndichitenderera kudai izvi, ndikutsvaga mwana wangu abuda usiku huno makuseni anaya, handizivi kuti ananga aenda kupi. Asi tsoka dzandaona dzibva pamba pangu bhutsi yake yasvika pamba paamai ava,
ndosaka maona ndichitenderera Ndichitenderera ipa. ndibatsira kuti ndangachitsvaga zvakati ivo vakatobva vadayira nguva iyo zveshuwa amai veipapa vatiza mangwanani ano handizive zvavanetsana nemurume vabudawo makuseni api anaya vachienda kushamba ndobva tati imi chokwadi here hatina kuda kuzvitora sevanhu vanga vasingawirirana ndakati pamwe amai ava nemwana wayo isati aziva kuti aenda kushambawo tatanga kuzvinzwa apa oright zvakanaka tobva taramba tichironda zuva riri kukwira kusvika parinonyura rakunodoka zviya ma44 bhazi rinotanga kuenda rachief chiswiti chiguma rakadzoka kubva Harare nekuti anopesana kudaizvi saka pana medhemu vakadzisa mwana uyu pasekendari chiswiti ndo vakazotifonera vachiti makuseni pandaenda kuDarwin kuda vaenda kupedza awo handizivi ndaona mainda ari mubhazi asi ndamubvunza kuti uri kuenda kupi akati ndiri kuenda kubhindura ndaenda kubhindura ndoda kuti ndiende kubasa kushamba ndobva takazoti nemadzimai tiri kutenderera muno mwana haasisimo abuda munomu ndobva tatanga kuzviisa musoro ndakubvunza mudzimai ndadzoka kuchiguma kuya manje madzimai mimi nyaya imbondiudzai vonai mwana ari kunzi aonewa achienda kubasa kushamba amai veipapa vabuda vachinzi vaenda kushamba tsoka dzamaona imimi dzapera pamba paamai ava saka apa hapana here chiitiko chiri kuoneka kuti amai vakangova munhu ane zvaanoziva pana yeye mwana zveshuwa takaramba takabata mapoinzi iwayo kusvika taenda kupolisi tisati tasvika kupolisi ndisati ndaenda hangu kupolisi ndakazvipira ndikati no madzimai nyaya iyi inozoti tiinetsei handi munoona tigere nevamwe vanhu tikuda kuti tizivise sabhuku zvishuwa sabhuku takamboona amai vaya vakataura but nasabhuku kuya kutenge kusawirirana nokuti sekuru vaya nasabhuku mwana nababa asi mwana ndiye anotonga village. Alright, ngatichidzokerai kunyaya yemukomana. Ndofunga atirondedzera mafambiro akaita, kuzorasika kwaakaita, kusvika azokubhipai imimi. Imi mwana makazomuwana kupi sei ende pamakamuwana ngari pastate ipi? Ndinotenda. Mwana takamuwana tungutanga pastate yemwana kana kuti mafoni takatanga kutora nhamba dzefoni tete handi kunyeperai. Takatoona kuti zvaiitika ipapapa zvanga zviri zvemishonga. Ini ndakatanga kutsvaga maprofiti nokuti maaudio acho ndinawo. Tobva ndatsvagawo maprofiti watakatanga kutaura naye ndiye akatanga kutipa foni nhamba achitotaura mumwe munhu kuti ndakabatsirwa namuprofiti uyu zvishuwa takamudena takuda kutaura nawo yedu ndobva tinyararai musataure nawo henyu ndobva ati ndokufonerai ndobva aita zvaaita kuda ainamata kana kuti akaita sei ndokubva atifonera ndaona dare renyu rakamira rakadai. Ora katingatimbomira zvemuprofita ndizvo nezvaaioneswa nezvaaitaura. Mwana makazomuona kupi ari sei? Mwana takazomuwana kuChegutu mushure mekunge mafona bheki panhamba yaakabhipa nayo ihongu. Pamakafona bheki makataura naye hanzi nemurungu wake? Takataura nemurungu wake, anova munhu wechikadzi. Akati chii? Takatora nguva kuti adayire kuti mwana ndinaye. Akatanga kuramba zvekuti pakaita nguva zvekuti pakaita kana kuti chidimbu cheawa. Alright, achibva achiramba ndobva azobvuma. Asi kabvumiro kacho akabvuma achiti hongu mwana ndakatanga kushanda naye svondo rinori. Okay. Asi handizive kuti akabva nekupi. Tikati saka ndimi munaye here?
zveshuwa mumhinduro vakaita kunge vasina kunyasonzwa kuti tabvunza kuti kudii. Tobva tadzokorora tikati mwana anonzi Mind ndimi munaye here? Ndokuzodaira kuti hongu ndini ndiri kushanda naye. Tikati muri kushanda naye ari kupi? Zvikanzi namai vai ari kumaini, asi ini handigari kumaini. Tikati anogara kumaini. Zvikanzi nhasi handina kuenda, ndaane mazuva ndisingaende kumaini. Saka handizive kuti ariko here kana kuti hako. Alright. Saka mapedza kutaura namai vaya, mwana makazomuona kupi? Muchimuona anga ari sei? Mwana takazomuona tataura nhamba dzatakapiwa dziya, takabva tapa mupurisa anga ari kumukumbura. Nhamba dzamai avo? Dzamai ivo vaya. Makapa mapurisa ekupi? Mukumbura. Kuti vatibatsire nokuti isu tanga taane umbowo nokuti vakanga vadaira. Takutyira kuti dzimwe nguva vadaira vachatiti mwana handina kumuona kuti akazinda. Alright. Vachibva vatichi. Mai vai pavakadaira tavapa nhamba, handizive chava kuti vakanga vakubvunzwa mubvunzo wipi nemapurisa. Zvakazoita kuti mabvunzirwo kana kuti zvavaibvunzwa vasvike pakugumbuka. Handizive kuti vakagumbuka kana kuti vakaona sekuti ndakupomerwa mhosva. Zveshuwa mapurisa amai vaya vakasumuka vakaenda kumai usiku. Ndobva vanotora mukomana kuti vaende kumba kwavo. Iwe tanetsa kupiswa nemapurisa panapa. Hatizive mhosva yatakapara. Uya kuno uende kumba kuvabereki vako. Ndokuya kwakaita. Alright. Saka achisvika ndopakarondedzera mafambiro aaita. Asati asvika kumba, pamai vanzaro achinopiwa mari dzavo paakaenda kunzi uya kumba. Ndofunga asvika ikoko vakapiwa mari, asi mari yaana kupiwa yakakwana. Vakanga va3 vakomana vaisenza ikoko, nokuti musiwo vakabva vanzi uya mese tikupei mari dzei. Saka nokudaro kuenda kwavakaita, ndofunga ndopira kuti iye arondedzere kuti patakapiwa mari apa chii chakazoitika. Alright. Pamakapiwa mari chii chakaitika maingi? Patakapiwa mari kumba kwavo ikoko kwairoja uchegudu. Tese vakomana tiri 3 vataishanda navo. Ini ndikakwanisa kuti rega ndibude ndendorara kuChinhoyi. Mushure munda ndataurana nababa kuti ndiuye kumba. Ndobva ndikaenda kurara kuChinhoyi. Ava vakomana vakabva vadzokera kubasa, ndopatikapatsanura napapo. Ndadzokera kuChinhoyi. Kuchinhoyi kwava kunani? Kuchinhoyi ndaingoenda kuti ndiwane mabhazi ekuya kunoko. Alright. Ndobva ndikasvika ndabva kuChinhoyi kuwe ndikabva ndadzokera kuChegutu ndi ndasiya hembe dzimwe dzandaipfeka dzanga ndikatenga kuChinhoyi koko ndichiita zvemaini iyoyo. Ndobva ndikadzoka kutora hembe dziye kumaini kuye. Ndobva ndikasvika makuseni chinzi vakomana vandaishanda navo vaye2 vaye apasina waurayiwa. Vakaurayiwa ne? Handisi kutomboziva taurayiwa nani, polisi yanga ikatozara. Papa nemapurisa? Pavato nemapurisa. Vakaurayirwa pai? Kumakebhini kwatairara isusu. Kubasa? Kubasa ikoko. Ndokwa vakaurayiwa. Ini ndobva ndangotora hembe dzangu dzandaipfeka 2 dzacho. Ndobva ndauya ndobva ndakwira bhazi. Ndobva ndikasangana nababa. Saka vamwe vakomana vaishanda navo vakaurayiwa? Hongu matauriro ari kuita vakomana vaviri vaya vakaurayiwa zveshuwa. Saka pfungwa yekuti uya atore mbacha akabva angonotora mbacha ndobva angobudawo. Asi chiitiko chekuti aende apiwe mari, paakapiwa mari, isu takateera nefoni nhamba dziya kufona. Nokuti panguva yakanga aenda kunotora mari, pakaita chiitiko chekuti vaitibatsira sekuru vaisvikirwa vaitibatsira. Vakataura nawo iyoyo kuti mwana uyu kana achinge apiwa mari usiku huno, nokuti vakatobata usiku, kana achinge apiwa mari usiku huno ngaasanovata pamba kumaini. Zvana sekuru ngatimbomirai.
maona mwana adzoka ane bhegi rake rembatya anditika ehe. Saka nhasi rubatsiro rwamuri kuda nderwei? Maita basa tete. Rubatsiro rwangu inini kuruzhinji rweZimbabwe. Ndine chichemo chandinacho ichi chakakura sekuti ndakanga ndati chitiko ichi rega ndimirire mapurisa vandibatsire kusvika kokupedzisira. Apa rubatsiro rwamuri kuda nderwekuti muzive kuti vanhu vakavambotora mwana ndivanani, ende uyezve vaida kuita sei nemwana wangu, nokuti pandakazomutora mwana uyu zveshuwa kana kwatakasvikawo kwaChangamire akanga ngozvimba. Zvatakatoratidzawo Changamire aripo achitsanangura nyaya. Nokuti ndakazvipira kuti musasunge ana amai ava nokuti iyo vairamba sevakidzani. Ndikati aiwa musavasunge chireva mupurisa aimirira nyaya yedu. Ndoda kuti inini nditsvage mwana wangu, ndichamutsvaga nepese pandogona. Zveshuwa ndakatosvika kuburisa mombe ndikati ndichatotsvaga mari kusvika ndawana mwana. Mwana ozova chapupu achitaura mafambiro akaita sei akaita. Sezvo isusu tanga taane humbowo hwokuti amai ava ndo vakatobuda nemwana. Alright, okay. Mwana auya muri kudzokera kumapurisa muda kuzoti mwana angaenda kupi? Amai vaya makataura here, makapa statement kumapurisa mafambiro akaita mwana, uye amai vaya vakaenda vakanotorwa vakabvunzwa here? Hongu amai ava vakatorwa vakanobvunzwa. Kubvunzwa kwavakaitwa musi pekutanga ini ndakanga ndisipo. Ndo pandakanga ndateera rwendo rwokuronda mwana kuShamva, nokuti ndakatotora nguva yekunoronda kuti kuShamva handingamuwane here mwana, ndichiti pamwe dzimwe nguva ndezvebasa zviya. Alright, saka still muri kuti mapurisa akabvunza here amai vaya? Hongu ivo vakavabvunza. Mwana akatotaura here? Ivo pawakakwira bhazi amai ava vari kunzi vakaonekwo vachinzi vayakwira bhazi vanetsana. Makakwira mese bhazi? Bhazi hatinokwira tese. Wamuna kukwira mese? Kana kuti pamwe ayanga amastatement angachitaurwa kumba kwavo? Uyu akanzi kana wandishaya kana ukandiwana, asi iwe kwira unowana vanhu vakakugarira. Zvese izvo zvakapa statement kumapurisa? Hongu uyu akapa statement mapurisa. Asi kuti mapurisa vazoshedza amai vaya mwana pagiraundi hapana chati chabuda tete. Alright. Saka apa makutotyira kuti zvakaitika kumwana kana pane chisati chabuda vanhu vakapedzisira kuonekwa vane mwana vachitaurwa nemwana vachiofa mwana basa vasati vabvunzwa, kutyira kuti anogona kuenda zvekare? Ndakutotyira vana vangu, mhuri yangu yese. Nokuti iye wapo ndogona kunge kutsakatika zvakare, sezvo kutaura kwandamboita kuti muchidimbu mwana wangu izvozvo ndakanga ndatomuti chimbonorapwa zvinozikanwa nemupurisa naChangamire. Sikureva kuti ndaitomusudurutsa kuti paanga kuti njere vanogona kumutora. Okay. Asi achikura ngari mwana akaita sei, anambogara kanganisika here? Kuita ngasina kana chakakaipa. Kuchikora aienda achidzidza zvakanaka chose. Alright. Apa anga asingachaende kuchikora? Anga asachaende. Akagumira chi? Anga form 3. Ndaikutovavarira kuti pandaenda kunoonga adzokere kuchikoro zvakare. Wakagumira form 3. Alright. Nenyaya yekushaya mari kwete kusagona. Alright. Okay. Saka chikumbiro chenyu ndechekuti vanhu vakaonekwa vane mwana dezvataurwa. Hongu. Ende uyezve kana nhau tichitaura handiti ndinoti inini musungwa uyu ndati aiwa ndiye wandaona sekunge ndiane mhosva yekuti akaita zvakati zvakati. Haana chaakaita, agere tichingotarisana. Saka ndoona sekuti dzimwe nguva nyaya yacho yakapera yakadaro, nokuti patazosvika chinhano chekuti tiuye kuno tete ndine rugwaro rwakabva kwaChangamire ruchida kusunga ini. Imini makusungwa kwachifu? Hongu tsamba ndinadzo. Hanzi chi? Akatinyepera kuti tisu takatakura mwana wake. Ndobva ndachirataura ndichiti hongu nyaya ndoinzwa Changamire, ndakaenda ndega.
tsamba yakauya nomwe hongu changamire nyaya ndoinzwa asi chikumbiro chekuti ndizive kuti ndiani ane kodzero yekuti ndiamhangare kwachangamire nokuti ndini muridzi ndikomblene nditi. Alright, okay. Saka nyaya kumapurisa iri kuzikana kwakavhurwa dhoketi hongu mutori nenhamba yedhoketi racho? Nhamba handina, ndokwanisa kukupai nhamba ari kumirira. Aiwa baba, kana pane nyaya yakadai yamhangarwa vanofanira kukupai kuti nyaya yenyu yamamhangara dhoketi racho inhamba yakati izvozvo nokuti munofanira kugara muchizviziya kuitira kuti kana mukabvunzwa nyaya iripo yakatomhangarwa nhamba yedhoketi racho ndeiyi handiti. Aiwa saka mati mapurisa ekupi? Ekumukumbura. Ndofunga chakanakira chirongwa chino iwo mapurisa pachavo nevakuru vavo vanotevera chino chirongwa vanogona kuita se kuzoteverawo kuti vanzwe, ende tine vanhu vemutemo vanogona kukubatsiraiwo zvekare nokukupai advice kuti pakadai munofanira kudai, kana yatinoti legal advice handitika. Alright, okay. Saka kana pane varoda kukubatsirai ipapapo vanokubatai panhamba dzipi? Kana pane vanoda kundibatsira vanokwanisa kundibata panhamba dzinoti 078 49 131 53. Okay. Mapurisa kwacho makakumbira kuona officer in charge? Hongu officer in charge takatoona naye mukatotaura nyaya, ndiye akazondipa mupurisa wekushanda naye. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe zviri kuitika munyika yedu. Ndinovimba kuti mhuri ichabatsirika dai vabatsirwa, nekuti havasi kufara nekuona munhu akapara mhosva achiramba achitenderera kunze asingashedzwewo kumadzitare edzimhosva. Vanoti ivo ndo vakutoshedzwa kumasabhuku nekumadzimambo vachinogariswa matare kunze vakapuma munhu umbavha kana kuti vakapuma munhu uroyi. Zvinhu zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Haungagare pamba kana kunyarara iwe uchiziva kuti wakasangana nesituation yakadai, unotsvaka nepaunozama napo kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. Handizive mhuri yeZimbabwe, ndichatosiyirawo nyaya iyi kwamuri, ndimi muchatonga nekuona kuti nyaya iyi ingagadziriswe sei kuti mhuri iyi inzwewo kusununguka nekurerukirwawo mumwoyo mavo. Aiwa, ndinotenda nekuramba muchitisapota. Ngatisanganei pachikamu chinotevera. Bye bye.